Akafariro na baba vandi stepfather wake achichema rimo vanhu kabvunza kuti kona imi muchichikuitika zvanzi mwana ari kurohwa nababa vanza aonekwa akamira neboyfriend yake parodi nemukomana akachotaurawo nyaya naye mukomana ndobva mutora naye vapinda naye mumba nezochomiyeye manheru anga achitozifaro anzi akangotega ndimudondino parodi pane vamwe vana ndokubva atozuviwa zvanzi tokakumba ungamboenda nofara ngoti happy new year kune vamwe akatotadza nezorovha atorohwa vanhu kuzoda kuenda kudai vabudisirwa badza navo kuvamhanyisa ndozvandakangonzwa zvakaitika ndizvo zvanga zvakaoma mwana uyu hatomborera takataura tichingoti nezuva chete tikutokanganisa zvizvi zvanenguva zvichita sei zvichingoitika mwana uyu haana kana freedom ane 25 years haabvumidzwa kuti mukomana akati mukomana nezvada kuti atizire anototeerwa kwaanenge aenda ikokoko akada kutsvaga basa anototeerwa chete anorohwa zvekuti ange mwana ane kana totongoti 9 years achibatwa mabhodhi patsa ye achirohwa nezuro vanhu vakazara murodhi vakati kochiko baba muri kuita seko vandakamanyiswa murodhi mune matemo nemapadza nezuro takamhanya zvisingaiti adai hurumende yabvo tionerewo zvekutiitirawo nekuti apa hapana kutomira musha iwo anoti reason yekumurambidza kuti zvindechi vanoti mwana wedu plus zvinei nemi vakidzana zvinei nemi kuti anoita zvaanoda pamusoro pemhuri yake amai vachoni chaivo havana kana sei pane chiitiko vakavabvunza nyenga vakauzoti mwana uyu anoenda kubva but mwana isi zvatinotoziva hatokwanisi kuita zvinhu zvisizvozvo ende chimwe futi hanzi mwana ane shamwari yake yaitamba naye hanzi ane shamwari yake yaitamba naye saka hanzi rimwe zuva akauya chimushedza ari pambapo ndobva asvika ari mbedroom ndobva mushedza talent hana kudaira talent paapandi pakati achibuda achidzikisa sketi baba vake achibuda achivhara chizipi achitoererawo zvaiererawo semwana usangano dzvene apa munhu wamufundisa tichaziva isu kuti tozvonzwi mufunge chichavenzi inonzi chiko naikerekero kuti hanzi ebasofwati nhasi vari kunzi hanzi community yati hamite chechi vasikana ivava vaiomelisa uya ndiye mumwe wachona akatozvivharisa zvikereke izvozvo akati hamunganamate muchiita mabasa akadaro taita pati panondombwafonera polisi zvikanzi tikunyaudzwa zvamatazongovataiwa saka nemi hamuchaite chechi neti mukaita chechi takutochipondera polisi ende havana kutoita zvashuwa saka makura kuti baba nemwana vanorara vese ndo maonero atinozviita ende mwana kurarama nezvezviko kada kumubvunza anoramba nekuti anenge achiona kuti chero ndikada kutaura handina kwekuenda handina pekugara ini naandakarara ngori musi wa 1 tarara tichifara zvedu naandakatodhakwa saka baba ava vanonzi mwana aitaura nemukomana kuhodhi ataura nemwana kuhodhi baba vaivaiva vasviko jima tingangoti maitiro avavo vasviko jima vakasanganisa mwana neingo dzake ndibva vamujima bva vamukada vatora mapadza vakunetsana nani nemwana nditi vakunetsana nemwana ndokurova ndozodiko vachiumburudzana nemwana mwana vakamurova zvishuwa akabuda ropa munhu ndibva akusuka mapleti mwana indakazoenda kundaidza vanonzi vachateuka ndatoona kuti nyaya iri panapa hatingaikwanise nokuti baba vaitopenga nokuti vanga kubudisirana mupinyi nevanhu vemunharaunda vagere navo vachitandanisana inobva nango pandakamuka ndichiona izvozvo ndakabva ndaenda kuna kontora chateuka ndichisvika pamba pakansela tachiona vachibva vasvika bva vandibvunza ndikati ndo zviri kuitika asi zvagara zvichiitika nekuti mwana uyu ane 25 vanonomutora kana akaenda kumurume vanonomutora saka vanoziva vagere navo vanhu vanongozongoti vataura vanomuitawo mukadzi kabisira saka zvadaro saizvozvo kansela ngiriniri vachateuka natachiona vakazopinda mumba vachitaura navo ndakazoti ndangada kumhanyira kubikira chi vazukuru sinsi ndanga ndisina kubikira chi vazukuru saka aiwa zvekuita mukadzi vanomuita mukadzi saka kana dai akatizira vanonomutora unotora mwana ane 26 years unomudii but imimi semadzimai hamuna here mukana wamukamboita kutaura namai vemwana wayo havataurike navo nekuti vanenge vari patanga vanhu vakada kutaura navo vatanga kutandaniswa
nemapadza nevabvumidzwe izvo zvangu akagara semhuri vachetera mwana kuti asabudise information. Saka nyaya dzavo aiwa mwana vagara vachimuita mukadzi kare kune maorganization emadzimai ndo anokwasa vanogona kudikirikinira ombotora mwana wemusa pasaidi aiwa zvekumuita mukadzi anoita mukadzi ende vari violent. Ini ndipane pamwe pavo vakamboenda neni ukoko mwana aenda kubasa ena ndauziva kuti ndo nyaya dzavo ndibva ndavaperekedza avakanoita hondo yekuti hondo pamba ipapo ndibva mwana uya azodzokeswa kumba mwana anenge achida kutsvagira but mgiriniri baba stepfather avadi nekuti mudzimai wavo mukadzi anogara chirohwa izvo ari kurwara hatizivi kuti akarohwa hawo zvina amai havabvume kutaura nekuti murume wavo asi nyaya inenge iri pamwana. Kansela, pane nyaya yakaitika kumaredhiyo yababa vari kunzi havasi kugarisana zvakanaka nemwana wavo mufundisi vari mufundisi zvakare. Imi muri kunzi makasvika ipapo edha nguva yakanga ichiri kuitika mhirizhonga here kana kuti pachangobva kupera kuitika mhirizhonga iyo? Maita zvenyu regai nditi makadi nemufauro makuru kuti gore nyowani ndakasvika paincident iyo yamuri kutaura nezvayo. Report yakauya kwandiri yanga iri kuti pane chiitiko cheviolence baba vari kurovana nemwana ende pari kuratidza kuti ivo sababa vacho vati vaviolent character vari kuatakana nevavakidzani vanga vachizama kuti vavadzikamise pauviolent hwavo ihwohwo. Saka ndo ripoti yasvika kwandiri iyoyo. Handina kutora maminitsi akareba. Pandakazosvika pasini ndakawana vanhu vadispersa and ndikabva ndabvunza ndikati ko zviri kuitika papi semunhu anga achiziva zvanga zvachiitika baba vacho nevarimo mai vacho nevarimo mumba. Pakange pana vamwe elder musociety vanenge netseka kudema nezita vanoitwa vachateuka ndobva ndapindawo mumba vari vatatu mai baba nemwana naivo vaya vachateuka vandataura vachiva vari 4 indobva ndapinda ndobva ndava wechishanu. Ndobva ndanzwa muzunguza wenyaya ndikati chii chanyanya kunetsa chii chatora nzvimbo pano. Saka briefing yandakapiwa yakandiratidza kuti baba vachitaurawo zvo nekuti maindications ababa ndeyekuti mwana ari kupanana rudo kana kuti aita hagi ndo nyaya ndo matangira avari kuti ndo azvakaita kuti pakaita kuhagana nemukomana wake kana kuti whether it was a greeting yanga ichivahagi baba vachisangana nazvo maziso. That's how actually it became violent. Vachiti masinzi akadai pamberi pangu zvinofamba sei ndo explanation yababa. Ndobva ndachibvunza mwana ndikati mwana what is your statement pane zvekutaurwa izvi zvanzi yanga ichingori hagi sezvanandambotaura pakutanga. Mwana achitaura akati mwana uyu andori 20 years mukomana ingoriwo shamwari yemunharaunda. Unfortunately handina kuda kuita bother kuti nditsvagane nemwana mukomana iye. Ini ndichienda kuincident ndisati ndasvika kuincident ndakaita 2 thoughts. Yekutanga yanga iri kuti ndanzwa kunzi ndibaba nemwana. Saka ndikaendako with element yekuti vatonosungwa ndisati ndanatsonzwa nyaya yacho nekwairi kuenda. Ndakaona sekunge ndinenge ndadimbudzira because ndaenda kundine pfungwa yekuti ndivake baba nemwana pave neunity pasave nesituation inova inopesera kugrow to unmanageable proportion. Saka I went there ndichingori inini. Saka ndakazofananidzwa vachateuka vachinzi vanga vari muelder community. Saka masentiments emwana akati iye inini pachokwadi ndinova nedambudziko nababa pakuti vanonditeverera pandinoenda kumashops kana ndichida kuenda kwakato vanoratidza kuti vanointerfere zvakanyanya zvokuti kuchengera. Saka kuchengera kwacho hana kutaura zvimwe zvinogona kunge zvakanyanya kuipisa kwandiri kana asina kuzvitaura but ndiri kuti zvaakataura zvokuti baba vari kuita sei vari kunditeverera. Inini ndiri mwanasikana ane makore 24 ende nezera iri handinaro iri ndinotarisirawo kuti ndive ndichigadzira imba. Ndinoigadzira sei kana ndichingonzi koma ndaenda kuperekedzwa neanokuperekedza amene kufunga kamwana kakomana ike pawo and ivo vachinditawo tek
mwana haana kureza complain namai right ndochimwe chandakanota asi ndakakwanisa kundibvunza amai vacho kuti nai amai nyaya yari kutaurwa nemwana iyi munoti nayo zvikanzi ichokwadi kureva chachiri chokwadi chaipupurwa chekuti baba vari kuteverera mwana sikana zvandakaanalyza ndichivatavangurira ipapo ndikati baba ndaone muchiitira godo mwana godo ramuri kuitira mwana ndinofunga kuti semubereki ane shungu nemwana rakanaka kuti moda kuti pabarwe chakanaka pamwana wenyu but raipira zera rekuti mwana wenyu akura makore ake haachaita kuti muite tek nayo yamuri kuita channel yandakarekomenda patakataura ndafter ndanzwa zvese zvakataura because ndakati baba vari kuda kuti chakanaka chibarwe pane mwana but mwana ari kuti approach yababa ndofunga iri kutomuvharidzira zvakati wandei saka indakabva ndati kuna baba ndikati baba ndoda kuti tiwirirane zera remwana ava mature haagoni kuti mumuteverere mafambiro aanenge achiita mupei freedom communication yandakurekomenda yatakawirirana ndeyekuti kana baba vaita ishu nemwanasikana havatauri nemwanasikana vanotaura namai vavo mwai vavo votaura nemwana because haasi danga ari mwanakomana ndaiti aiwa maybe ndaitoti mai sudurukai baba ndovobata nyaya dzemwanasikana because mwanasikana ane mamwe revelations asingagoni kuita kunani kuna baba considering age yake saka ndichingoipedza kana kuti chiipedza ndoposeni atakasvika yekuti baba for going forward from today because mukachengera mwana uyu ripoti dzatiri kuwana dzinogona kunge dzopesa dzakasidzichiwana kuti muri kumudzivirira kuti asawana anyone anomuaccessa anomuda because imimi muri kumuda ndakatotaura kusvika palevel iyoyo saka takati iko zvinezvi imimi sababa vane rudo nemwana netsai mai vacho ndourayirana nemwana wavo saka basically ndofunga ndo mapetero andakaita saka ndikutarisira kuti mai kana paita anything chinoshirwa nababa kumwana wavo sikana havachataura nemwana wavo sikana vanotaura namai kana mwanasikana kune kwaanoda kuenda kwaanofunga kuti mai ngavangoziva anongotaura mai kuti ndikuita sei ndiri kuenda kwakati because baba vakaratidza kuti zvechokwadi itek nemwanasikana saka zvimwe zvinogona kunge zvakavanzikana zvisina kutaurika but pakava neprivilege yekuti sununguka mwanasikana sununguka wamai saka generally complain yakaratidza kuti ndiye mwanasikana nababa vake saka ndingangoti that's the long and short of it ndo mapetera ndakati baba taisa boundary pakati penyu nemwanasikana responsibility yemaissues emwanasikana ndiri kuisira kuna amai imi kana mune zvamunoshuira kune mwanasikana you go through amai pane vekucommunity vatambotaura navo ikoko vari kuti pamba apa hapana kugadzikana zvakanaka paextend yekuti amai vanogona kutya nemwana wasikana wavo kutaura chokwadi treatment yavari kuwana kubva kuna baba imimi pamakataura navo amai aya vari kutonzi vakatozvimba rimwe side nekunge mushure munge marohwa nababa makasisa sei situation yepamba ipamo izvozvo mafungiro andiri kuzviita ndinogona kufunga kuti chinogona kunge chiri chokwadi chandingada kungova ndichibuditsa ndechekuti ndichibva pamba pavo ndakatora nhamba dzaamai ndakatora nhamba dzemwanasikana dzaba ndakadzitora but intention yangu yaire kuti ndimboita further probe naamai and further probe nemwana because my indications acho a nervousness kana kuti element of fear kuna amai ndofunga ndingangoti ndakaita sekupika something like that and I was going to actually looking forward ndinopa zvangu call chingoti sezvo nhasi kana iri chechi omboita havo chechi yavo sezvo iri sande hauzoziva kuti vanda vachipedza nguva but ndaichizomboda zvangu kuti ndichitora mafoni ndakauza ndichazombokufonera nyiza kuti zvakamira sei saka ipapo handina kunge ndapasvika but I might have picked something chogona ndichakadaro because kana takataurirwa nyaya yeviolent nature yababa nekutobudisana nebadza vachida kutemana nenharaunda vaida kuvadzivisa kuti vasadaro why not kuva also violent I think ndinogona kushuvira kuti maybe pakava further probe along those lines panogona kubuda chimwe but hangu like I said conclusion yangu yanga iri kungoti tisadyara mweya futi weconfusion vanhu vokunetsana kusavapo vangova vanhu vanodzokedzana mai nemwana baba nemwana because ndakafunga kuti vakaenda kutokisi
nematongeredi vakanoriliswa tinopedzisira tazopinza mwana futi panjodzi tisati tagadzirira kuti taakuti achitobva pambaba aende samwe. Saka ndaifunga kuti probe it was going to be my next port of call. That's why ndakatora macontacts avo. Nyaya iyi kayava nenguva ichitaurika munharaunda zvaiitika sevagari vemunharaunda tichiona. Inini wasa community leader ndakazviona, but ndakangofunga kuti pari kunzi step always pane negative, step father step mother pane negativity. Saka handina kunyanyozvitora serious, but nechiitiko ichi chanesuro ichi chakandiremera zvakanyanyisa, chekuti rungave ruri rudo chairo rwomubereki. Hakuna baba wakadaro, plus mwana uyu hasisiri maina, ave an adult. Ndachitokumbirawo kumaorganizations anomirira madzimai, anoti anomirira madzimai ese, kuti iro basa iro nekuona kweduwo sevanhu vagari vemunharaunda pane chiitiko chiri kuitika, but right now hatingakwanisi kufinalize chakati, but pari kuda vanhu ferefete, even vemutemo chaivo basa iro. Kana pasina zvochenurwa kuti hapana, kana chiripo chogadziriswa nguva iripo. Mukadzi uyu obatsirika, mwanasikana obatsirika nekuti pane dambudziko. Muri kungoti pane dambudziko, vanhu vari kuti dambudziko riripo pakati pababa ava step father na step daughter nderi chii? Chekutanga, baba vanochengera mwanasikana zvakadzikadzika zvekuti akaenda kunogara achirukwa musoro kana panext door havagadziki, kana angona kupfuura 5 times chaidzo vachida kunzwisa kuti ari kutaurei, ari kuitei, vanogadzikikana kana mwana iye abva. Ava akamira nemunhu murodhi akasike kutanga kuita hondo yakaitika nesuro, mugariro kuti vanotoita hondo yekuti vanorova mwanasikana kusvikana kutomhanyisa munhu wanga akamira nemukomana murodhi. Akawana basa chairo, kune kwanga ambowana basa mazuva apera vakatevera vakanoita noise, vakamutora zvakare. Pane paakambotisira vakatoisa nemumafoni vachimutsvaga, vakanomutora zvakare akadzoka. Ende wega anofunga wega anotoziva kuti something is wrong somewhere. Chero rungave rudo rwababa above all step daughter, zvekuti vasvike pakuti unoita ruchengera rwokuti mwana aende kumashops unomutevera kumasuro uchiona kuti anani. Ndaichokumbira inini madzimai, maorganizations ari kunze uko, please ngatibatsirei mwana uyu tiri pamwe chete. Community iri kuzviona, asi kuti vanenge vachiti family affair havasi kuziva zvekuita, asi ngatibatsirei mwanasikana. Pane nyaya iri kubuda kunyange zvacho shamwari yacho yaramba kutaura yekuti pane paakatozombosununguka kana kuti akarasa murume achitaura kuti inini nababa tine affair, tiri kurara tese. Nyaya iyo yakatenderera zvakanyanyisa, ende yakabuda sekudai so. Achinzi vari mukutaura nyaya dzevasikana dzokuti ini ndakazosangana naningi, ndikasangana naningi, iye akarasawo muromo, ino slip of a tongue. Akabva ati baba vangu vane zvikuru ende vanogona kupfuura vanhu vakawanda, vanogutsa. Saka hazvingotaurike just like that. Iye akazviziva sei zvababa, baba mubereki. Kana papasina zvakaitika handifungi taikwanisa kutaura zvakadaro. Mwana uyu ari kuda kubatsirwa, baba ava vari kuda kuongororwa. Mai vemwana uyu havana kusununguka, kutaura kuno vakatorohwa vakazvimba matama, vakarohwa nani, vari kurwara. What happened? Mubvunzo wekuti haupindurike, asi chokwadi uchishionawo. Taitokumbirawo kuti vemutemo tibatsireiwo. Mwana uyu haakwanisi kunomangara nekuti ndipo pese paanapo mai vake nastep father ava haana kwaanokwanisa kunogara, haana. Ndopaakakurira akagumira ipapo, ndo haana umwe hama yaanoziva kunzi kweiva. Saka anoda kubatsirwa. Tamboedza kuti vane vamwe mucommunity vanonzi amai havakambosvika kana pakusununguka kutaura dambudziko ravakasangana naro, asi zvinezvi varamba. Baba vakura kuti munhu anotyisa here mucommunity mavanogarawo? Havatyise kuvanhu kunze kwomucommunity. Of course vanoita mhanda as far as kuprotecta nyaya dzavo nemwana wavo. Vanhu vakada kunobatsira pavanenge vachirwa vanobuda nematemo nemapadza nemupinyipati. Ivo chavari kuzama kuprotecta inyaya dzavo, sekufunga kwangu kuti vari kuprotecta nyaya dzavo, havasi kuda kurwisa community kuti vanoivenga, asi kuti vari kuti havasi kuda kuti vanhu vazive zviri mumba mavo. Saka zvokuti vanhu zvavataura hanzi baba ava vanenge vakatanga kuabvisa mwana uyu aine 12 years. Izvozvo ndo zvataitokumbirawo kuti zviferefetwe.
zvionekwe kuti abuse yakabvira kupi, because ikoko kutorova mwana kwega itori mhosva. Inini ndakatotsamwira nyaya yekurova mwanasikana uchimubata nhingo, kumurova kusvika akubhirita. Zvakandirwadza zvanesvesirenda nesuro. Havana kodzero, chero dei vari baba vashona havana kodzero yekurova mwanasikana. Ende zera remwanasikana rakura rasiya.